Wagwan people, wagwan everyone. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa patinongova maletesi patinokudza mazvinenge zvichiitika patokudza nyaya inenge chipisa. Tifuna tikudza zoni Dhafu na Gonyeti panenge kusawirana karipo. Then pakazota promoter ati no problem. Haisi danger kana mati mamusukuirana. Yakachinga kugadzira ring mungoputitsane, mungopedzerana. Tisabve tazonzwa futi nyaya iyi tibve tangoisova once and for all. Saka panenge zvoda kuitika. Tada kwadza video yani la Dhafu akutomanyisa masponsor cha akutotraina kuti akutopedza nazo zvinhu izvi ndika ato ready kuti aputitse munhu. Sacha kwadza video yacho mumariona. Horo. Nice one. Jab. Right. Two. Perfect. Yeah, polar too. Yamani mangozvionawo kuti Dhafu ato ready ne Dhafu atase ari kutopractice chango angomira musi chete wachangoputitsa munhu sekuona kwatangoita. Maybe tichazoona mamwe mavideo Gonyeti achitrainawo achaedza kuti ari ready kuputitsa munhu. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti chinopisa, chivhitivhiti chiri health. Thank you.